protecta moyo wako. Ngavakupe mweya nemoyo unenge wa Jesu. Unenge wa Jesu wekuti uchitadzirwa unoramba uchingoita zvakanaka. Toda kutenda Mwari nezuva ranhasi. It's by his grace that we are alive today. So many things are happening in the country. So many things are happening kunzvimbo yaunogara. But God has allowed you to be alive today. God has given you the gift of life. You just have to thank him and say, oh, thank you, Lord, for the gift of life. Unogona usina mari muhomwe, but une upenyu. Unogona usina zvimwe zvese kana kuti unogona uri kutorwadziwa pauri ipapo. Tinotaura nyasha dzekuporeswa. Mwari ngavakuporese, Mwari ngavakurwire. But kungototi watomuka uri mupenyu, kune asina kuona zuva rinonzi nhasi. Kune atopinda mutsaona. Kune atopinda pakamanikidzika. But Mwari vakutendera kuti unge uripo. God has allowed you to be alive today. Zvinoda kutendwa, zvinoda kukudzwa, nokuti Mwari vanokugonera. Kune vamwe vanhu vari kutotsvaga life yawapiwa. Mwari ari kutoitsvaga. Kune munhu ari kutoshuvira kungoti Mwari dai ndagona kusumuka panhoo ndafamba, kwete kusuwira hembe yeChristmas. Hembe yeChristmas yakashata here? Aiwa, haina kushata. Kunodya nyama neshamwari paChristmas kwakashata here? Aiwa, hakuna kushata. But tisati tasvika ikoko kungotenda musiki kuti thank you Lord, because pane mumwe asina kutokwanisa kuwana upenyu, asi Mwari vakugonera kuti unge uripo. Nhasi ndauya nenyaya yandapa musoro weshoko wekuti the bread and water for Ishmael. The bread and water for Ishmael. Zvairevei kupiwa chingwa, kupiwa mvura. Nyaya tinoitora kuna Genesis chapter 21. Ini ndiri kungoda verse 14 chete. But you can go and read the chapter later on. Kuti unzwe kuti nyaya yakatangira kupi yabva kupi. Bible rinobva rati, and Abraham rose up early in the morning and took bread and a bottle of water and gave it unto Hagar, putting it on her shoulder and the child, and sent her away, and she departed and wandered in the wilderness of Beersheba. Abraham ndokutora mvura, ndokutora, Bible rinoti wakamuka makuseni, ndokutora chingwa, ndokutora mvura, ndokupa Haga, ndokutora mwana kuisa pana Haga kuti chiendai, you are no longer needed. Amushadiwe pano, your time is up. Unoziva here kuti kune vanhu vawakapinda wawakatendera mu life mako, but vakazokubata nekona kunge lacto when their goal kana kuti zvavaishuvira kuti zviitike muupenyu hwavo zvaitika, vakakubvisa sekunge iwo usiri chinhu. Vakataura mashoko anorwadza, ukazvibvunza kuti chii chanyatsomboitika pandiri chekuti ndizosvika pakuudzwa mashoko akadai kana kudzingwa zverudziro. Haga tikadzokera kumashure, haasiriye akatizvo ndoda kunogara kana ndoda kunoita mwana naAbhurahama, but zvinhu zvakatorongwa, vakawirirana varidzi vomusha. Sara aritori pamberi achiziva nyaya yake kuti iye wanga akura, akuona kuti maybe shoko rakataurika haro, but munana wangu unenge wanonoka. Ndokuita kuti Haga anga achiita mukadzi mudiki waAbhurahama kana kuti ave achamupa mwana. Zvese izvi
vanhu vaitaurirana vakawirirana. Hapana akambenga audza mumwe kuti kana wazoita mwana ndichazokudzinga kana ndakufunga kuti nguva yako yekunge uri panapa yakwana yapera. Zvinotiratidza kuti muupenyu kune vanhu vanogona kuuya kwauri nechinhu chinoita sechakanaka, but their goal ndekukushandisa for their own benefit. Kana nguva yavanofunga kuti zvavo zvaita, they will chuck you out as if hauna chawakamboita chakanaka pakurarama, kana kuti hauna chawakavagonera. Nyamba chinhu chaitika ndechekuti zvavanga vachida zvaachievhiwa, zvavanga vachitarisa zvaitika. So if you are not careful, unopinda mukunofadza vanhu but iwe uchikuvadzwa both spiritual and physical, zvichikonzera kuti life yako igoenda pakashata, kana kuti ugosvika paunotuka Mwari. Wakuti Mwari dai manga muriko makandisiyirei ndichipinda muchinhu chakadai. Iri bitterness inenge yaunzwa navanhu vacreate an atmosphere that is conducive for their own benefit, that is conducive for munana kana kuti zvinhu zvavo kuti zviitike, without you kutorwa kuti upindewo mupicture yekuti mangwana zvinozofamba sei. Haga akasvika palevel rekuchema zvekuti my thinking ndekuti anenge akuzvibvunza kuti ndakambobvumirei kunoita mwana naAbraham. Ndava inini dai ndakangoramba ndiri palevel randanga ndiri ndisina kupinda mumapromises avanhu ekunyepa. I'm here to tell you, my sister, my brother, kuti vanhu vanogona kukuvimbisa kuti vachamira newe, but when the hurricane comes, you will not find them. They will not come to party for you. They will not stand with you. Why? Chaitika ndechekuti pavaikuvimbisa vaivimbisa vakatarisira zvakanaka zvinouya kusaidi kwavo kwete kusaidi kwako. Haga aita mwana akura, Sera akuona kuti pane zvaakuitika apa. Iye ozoitawo anoita, obva akonzeresa kuti handichamuda pano. Abraham had no choice except to send Hagar away. Though it was painful, but nekuti varidzi vemusha, varidzi venyaya, vati handichada kunge kuona munhu achiri panapa. Unogona wakapinda basa, company iri pa time pa verge yekutokolapsa, ugoita kuti zvinhu zvigofamba zvigomira negwara. Pavanotanga kurealize maprofits, vobva vataura kuti aiwa, I think your time is up. Muma families chaimo kune vanhu vane pfungwa dzekushandisa vamwe to their benefit. They are kwavari, they behave like ma parasites, kana kuti zvikwekwe. Relationship iripo pachinhu ichocho nemombe kana nezvipfuwo kusveta ropa. Mombe ikafa chinobva chotsvaga another victim. But in this case, ndikuda kutaura ndakanangana nekuti chenjera kukurudzirwa kana kuti kukwezwa kwaunoitwa navanhu. Do not be enticed nevanhu kuti unosvika palevel rekunopinda muzvinhu zvavo usina kunyatsoongorora kuti anozobenefita ndiani, uye muequation yekubudirira ndinenge ndichirimo here, kana kuti kana zvanaka company yaakufamba vanondiudza kuti position yako hatisisina. Yandatizo the bread and water for Ishmael. Toda kumboenda pakuti zvairevei kuti Abraham unopa Haga chingwa nemvura. Bhaibheri ukariverenga zvakanaka kana kuti ukanyatsonzwisisa zvinoita, zvinonzi Jesu is the bread of life. The bread of life.
So Abraham was actually prophesying to Hagar and to Ishmael, but zvakavanzika muchingwa nemvura. Because haana kuvapa zvinhu zvinolasta nguva yakareba, akangovapa zvinhu zvemufambo kana kuti zvezuva zvenguva diki diki. But kuna Hagar akanga also consumed nekudzingwa instead of kuona revelation yezvinhu zvapiwa kana kuti nekuendeswa kwaaitwa. Mwari vakasakubatsira kubvisa maparasites kana kuti zvikwekwe, unogona kufunga kuti life iri kufamba but uri kusvetwa ropa, but Mwari vanogona kukonzera kuti zvikwekwe zvibve. Zvinofana kunge zvakunotisa kunge iwewe wafa. Mombe kana yafa zvinodonha zvega, pasina dib, pasina chi, zvinobva. So there is a time where God will remove you from your comfort zone so that he creates an environment that is conducive for your miracle and for your word. Haga haana kuziva kuti kudzingwa kwandiri kuita ndo kunosangana kwandichanoita nevatumwa, ndo kunozaruka kuchaita denga, and God will speak to my life. Daiwa usina kumbobatwa rafu pa area ya waiva iwewe, ungadai usina kunzwa voice ra Mwari, ungadai usina kunzwa izwi reunodana, but nekuti vanhu vakakubata junk, vanhu vakakubata rafu, wakaenda pa kuno create a room for two yako iwewe na Mwari, wakaenda pa kunodzamisa pfungwa kuti unyatsonzwisa the reason and the purpose of the season, kuti reason ye season day, purpose ye life yangu day. Zvinogona zvakaitwa na Abraham na Sara, Mwari vasipo, kutora Haga kumuisa mumba. But kana wamo Mwari vakazonzwa kuchema kwomwana, avaregedze kupindira panyaya nekuti vakanga vasipo, because mwana auya mu picture haane ine agreement yakaitwa na vanhu, because he was not there. Ndosaka uchinzwa Bible richiti mutumwa paanouya kana kuti panotaura izwi rinoti, verse 17 inoti, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. But 16 ukaiverenga inoti, she went and sat down over against him a good way off. Zvinoratidza kuti Haga akatotora mwana akanosiya pane imwe nzvimbo ndokusuduruka, asiri kuda kuona kufa kwemwana. Iye ndiye akanogara pasi akatanga kuchema, kuchema about the life, about zvirikuitika, about everything. But the Bible rinobva rati Mwari ndokunzwa kuchema kwemwana. Mwari havana kunzwa kuchema kwa Haga, vakanzwa kuchema kwemwana. God heard the cry of Ishmael. Revelation iripo kana kuti chinobatika chiripo chandoda kukuonesa apa ndechekuti Ishmael was not emotional, but Hagar was emotional. Mwari havatende munhu ari panguva yema emotions. Mwari havanzwe kuridza mhere, vanonzwa kukumbira. Oh my God. The spirit of Ishmael was talking to God. The spirit of Hagar was consumed in the emotions of the flesh. So Hagar was emotional in the flesh, but Ishmael's spirit was talking to God. Ndosaka Mwari vakakwanisa kunzwa mweya, vakakwanisa kunzwa kuchema kwa mwana, kwete kuchema kwa mai. Zvinoreva kuti whenever you are emotional, God is just watching you. Ndava Mwari haabve pashoko rake. Matthew 7 inobva yati kumbira uchapiwa, gogodza unozarirwa, tsvaka unowana. Zvinoreva kuti Hagar was supposed to get a revelation yekuti hongu ndadzingwa pamba, hongu ndabviswa mupicture, but there is God in heaven who can hear my cry. There is God in heaven who can talk to me and correct
the wrongs that are being done to my life, there is God in heaven who can tell me what to do. But nekuda kwe my emotions unovharirwa zvinhu zvinofana kunge zvichibuda kana kuti zvichiuya mauri nekuda kuti you are too emotional. Pauri uri kungoti ukafunga nyaya wakutochema, ukataura nemunhu wakutopopota. You are not giving yourself time to talk to the manufacturer. Who is the manufacturer of your life or for you? It's God himself. Refer. Kana phone, kana tablet iri rikanetsa, unoenda kunotora manual woverenga kuti mumanual makambonyorwa kuti ndinofana kuita sei kana ndichida kuri operate. So iwe Haga haufani kunetseka nelife yausina kucreata iwe, because the one who created you ndiye ane manual yeupenyu hwako, ndiye anoziva software yako, ndiye anoziva magadziriro akakuita, ndiye anogona kugadzirisa life yako, ndiye anogona kukupa update yesoftware yako. No one can give an update to you except God himself. So you need to consult the person akakusika when you face challenges in your life. Software yako kana ya corrupted, inotoda akagadzira chinhu kugadzirisa kuti corrupt thing chibve, uwane kuti Mwari uenderere mberi neupenyu hwakatsetseka. Ndosaka uchizonzwa roti anzwa kuchema kwomwana. The angel of God called Hagar out of heaven, said, "What aileth thee, Hagar?" Dautubate chinhu ichi. Hagar ari kuchema panyama, but Mwari vanonzwa kukumbira kuchema kwomwana. But Mwari havazotaure nemwana, vanotaura na Hagar, because level rine mwana haagone kuunderstand in the natural what is happening. But God speaks to Hagar. Omubvunza kuti uri kuchemei. Naiwe Hagar uri kuchemei. Asati apindura rinobva rati, "Fear not, for God hath heard the voice of the lad." Mwari vanzwa kuchema kwomwana kwaari iko kana kuti paari ipapo. But voice rako instruct Hagar zvekuita, because mwana haakwanise kuzvisimudza, mwana haakwanise kufamba, but amai ndo vanogona kufamba. Shaleka pana mai I revelation. Shaleka pana mai is the spiritual connection to God. Ndo yakagonekwa nemwana, ndo saka Mwari vakanzwa mwana, ndava mweya wa mwana ndo waichema, but mai vaichema panyama. Doesn't mean kuti Mwari vanga vasingaone kuti Hagar adzingwa. Which takes me back kumashure. Adam na Eve vatadza. Jehovah pavanosvika, havasviki vachitaura nyaya yavo. Vanosvika vachibvunza kuti, "Adam, Adam, where are you?" Zvinoreva kuti spiritual vakanga patova ne disconnection between Adam and God. Nekuda kwechivi. Ndosaka Mwari vari kubvunza kuti panzvimbo yedu iyaya tendere kusongana, handisi kukuona Adam, where are you? Amene ndokuti unzwisise. Adam pakupindura kwake anobva atongotanga nekutsanangudza why asiri ari kwaari asiri kwaanofana kunge ari. Verse 18 inobva yatiyo, "Arise, lift up the lad, and hold him in thy hand, for I will make him a great nation." Zviri kutaurwa chiprofita chaakuuya apa achinei na Hagar, chinei na Ishmael. Ndamboti Ishmael apiwa chingwa. The Bible is saying Jesus is the bread of life. Abraham was prophesying kuti chingwa kana chapera, kuchauya chimwe chingwa cheupenyu chisiri the physical bread kana the natural yatajaira chinobhekwa navanhu.
ndosaka uri kuona kuti Mwari vari kunonzwa ari connected and positioned correctly spiritually than the one who is emotional. Makristo akawanda mapotsa zvinhu because you are too emotional. You are not positioning yourself correctly spiritually. You are using my emotions kuvhiringidza zvinhu zvaunofanira kunge uchiwana spiritually. I always tell people kuti never look for a prophetic word in the natural or in the physical. Ndava rikauya iwe usina kugadzira rinogona kukupa instruction yausingatenderani nayo. But when you position yourself spiritually, God will know what to say at the right time for you. To get yourself out of the doldrums. Chawaita chi, wabvunza kana kuti wazviisa pamweya panzvimbo yekuti Mwari, ini handigoni, but imi ndimi munoziva. Ini handina chandichaziva. Level randasvika iri ndamboshandisa my mind, but yasvika pakupererwa. Bhuku yobva yati panogumira kufunga kwenyu kana kuti panoperera njere dzenyu ndo pandinotangira kushanda. So you need to admit kuti Mwari, level rezvinhu zviri kundishungurudza inini as a human being ndasvika pandapererwa. If you cannot help me, no one will come to my rescue. It's only you, my God, or nothing else. Mufundisi wako chaiye anogona kukutora, akakushandisa, akakudzinga, sezvakaitwa Haga. Ndava Haga vakamutora ndo vari kumudzinga. Why vakumudzinga? Ndava ivo zvavaifunga kuti havachagone kuti zviitike pavari zvakabva zvaitika. Vobva varwadziwa kuti Haga akutora maruva ezvinofanira kunge zviri zvedu, obva akudzinga. So don't put your faith in your pastor. Nezvandakaita izvi usanyanya kunditemba kudarika kutrust yaunopa kuna Mwari. No matter wafara neshoko ndashandiswa naMwari zvakaita sei, leave room yekuti ndinonzi munhu waMwari handinzi Mwari womunhu. I am a man of God, not a God of man. Ukasiya room iyoyo inokubatsira when things get out of hand to forgive and move on with life, to help yourself to breathe. Haga chakaita kuti anyatsosvika pakurwadziwa aifunga zvaakanga aitirana ataurirana Abraham, ataurirana Sara, kuti kosaka ndazorasika papi. Shungu dzakawandisa kudarika the reasoning yamweya mutsvene kana kuti yamweya uri maari kuti no, after everything has been said and done, was this the perfect will of God, or it was the permissive will of God? Because kuyenda kunogara pamwana Abraham, it was not the perfect will of God, but it was indeed the permissive will of God. Ndosaka uchiona kuti ukatsagurudza nyaya unonosvika paunoona kuti Mwari vanotoratidza Abraham kuti yamakaita iyi makaita ndenyu. But nekuti panazo chema, God will not ignore mwana wake anochema, anokumbira. Ndava unoti bhuku inobva yati unodzima rugwaro runopesana newe. Whatever the enemies meant for you to be killed by, or to be destroyed by it, God will make sure that you will not be destroyed by that thing. Nokuti izo wakumbira, wachema, warealiza kuti in everything that we did, this God did not offer this. So he cannot omega what he did not offer. But kudzingwa kwa Haga chipinda murenje, kuzoropafadzwa kwa Ishmael ndi Mwari vakutanga manje. Hey. Saka Mwari kana vakutanga vanotanga, he will make sure kuti zvinoita. Ukanotsvagurudza unoona kuti Ishmael even pakurarama wakanobata nzvimbo dzaiva necheuviri. Nokuti shoko ratotaura kudhara kuti I'm going to make him a great nation. Harina kumbotaura kuti ndichamuita a great nation for 2 minutes. Which means even up today,
madescendants ake anongoramba ari pa that word rekuti you remain, you are a great nation. Chii chaitika? Mwari vakutanga naye kuenda mberi. Mwari vakutora zvinhu kubata nemaoko avo. So when people remove you from their lives or remove you from their connections, tanga kuconnecta na Mwari and leave the connections of the people away. The moment you realize kuti connection ya Mwari, iwe na Mwari, iwe na Mwari mutori majority, but you and your friends, you are a minority when it comes to God. Iwe na Mwari, you are a majority against everyone, but you and your friends, you become a minority when you go against God. So gadzirisa life yako na Mwari kumwe ku zvinhu zvakaitika muupenyu hwako nekusanzwisisa kana kuti nezvakavhiringidzwa nevakatitangira zvinogona kungokorektwa chete kana Mwari vapindira. Ishmael haasiri akakumbira kuzvarwa. Ishmael haana kupinda pacontract yaHaga naAbraham naSara. Ndo zvinogona zvakaitika. Unogona pamwe wakatozvarwa but ukarambwa kana kuti wakasiyiwa. That should not stop you from inquiring from the Lord. I like David. Every time when he would get into trouble, the Bible says David inquired. Always inquire of what the mind of God is saying concerning your future. Ndava unogona kudzingirira va zvinhu zvaunofunga kuti iwewe uchakunda ugotadza kuzvikunda because hauna kunge watanga wa inquire of the Lord even when people are against you. Tarisa nyaya David when he came from Ziklag. Army yake nevarume vaichema mhuri dzavo, varume vaipopotera pfuma yavo. Everyone was up and against David. But David realized that my strength comes from God. When I am weak, he makes me strong. I need to go back to the one who has been with me from day one. No vunza kuti, can I follow? Will I overtake and recover my things? The moment yaakaudzwa kuti go, haana kuzomboka hadzika because anoziva kuti Mwari havataure zvinhu zvavasingapedze, because the Bible says he watches over his word to perform it. So God will not tell you to go iye asina kutenge atoenda. Zvinoreva kuti atoenda kumberi akatogadzirisa zvinhu, but nekuti iwewe uri muchronos iye ari mukairos, you now need to take the steps dzemuchronos kuti kairos igozooneka zvayataura zvakubatika. Already in the spiritual realm, God is done with it. He has dealt with the thing. But munokuti iwewe unoda uri munguva yekufamba panyama, pane process inoitika kuti zvinhu zvigozochioneka kuti right, tasvika manje. So chingwa chapiwa Ishmael ndo shoko rakazouya. Ndosanda kuti Abraham akaprofita, but zvinhu zvanga zvakavanzika munguva. Wozoona kuti mvura painenge yapera. Who is the living water? Jesu unobva wati kumukadzi womuSamaria, dai waiziva wauri kutaura naye. My Jesus. Ungadai wanzwisisa kuti ari pamberi pako akakupa mvura yaanayo, you will never be thirsty again. You will never be thirsty again. Mvura yepanyama yapera, but kune mvura yaupenyu yauya. Yauya nekuti mwana achema izwi rikanzwika kuna Jehovah, and God gives his word. The Bible says to Psalm 107 verse 20, he sent forth
his word, to deliver them, to save them, to heal them from their destruction. So God sends the word. But chapera chingwa, chapera imvura, but ngirozi inotaura shoko. Ndava inoziva kuti mushoko ndo makavigwa zvinhu zvese. Bible writes, in the beginning was the word, and the word was with God, and God was the word. So when the angel is speaking the word, it's God coming into humanity kuzocreata nekuzogadzirisa zvinhu ari shoko. Wherever you go, the word will speak for you. The word will correct things for you. Wakarambwa na baba, wakarambwa na mai, wakarambwa ne hama, wakarambwa ne chi. But when you receive the word, it will save you from the distractions of this earth, from the prying eyes of the enemy. The word will cover you. The word will protect you. The word will make you a great nation. Zvese zviri mushoko. Dambudziko raita vanhu vanoda miracle havasi kuda shoko. Not knowing kuti ukagara neshoko, miracles becomes your lifestyle. Miracles become part of you. Greater works shall ye do. Why? The word. If you miss it pakuchengeta shoko, ukabatirira papunana, zvinhu zvako zvinoramba kufamba because munana hauyi pasina shoko. Munana ukauya ukasachengeta shoko, unofanana nechechi yaiteera Jesu. Inondirwadza. Jesu ukanoverenga paanoita munana we5 loaves and 2 fish. Vanhu vakafidha vakawandisa zvekuti dai zvainzi paakafa, chechi iyo yakasara ichiparidza vhangeri. Nyika ingadai shoko ringadai rakafamba zvisingaiti. But vakadzokera because chavaida was the miracle of the bread, not the word from God. But mangwanani ano ndiri kuti mudikani, situation yako inogone yakaita seya Ishmael. You need the word, not the miracle. Yeipapo mana chingwa chemurenje achiendwe nacho kumba. Munana unouya uri pa time iyoyo unogona kuuya kungocorrecta for a few minutes, but ukapiwa shoko rinogara newe for a lifetime. Because Bible note, I will abide in you, you in me. Iwewe uri muna Jesu, iye ari mauri. Shoko rikanogara pamoyo. Davida unobva kuti shoko renyu ndakariviga mumoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Hakuna munana unovigwa mumoyo. Chinovigwa mumoyo ishoko. When you have the word, anytime when you face challenges, what comes out of your belly is the word that is imprinted upon your heart. Ndo saka uchinzwa zvinzi, out of the abundance of the heart the mouth speaketh. My question today is, what is in your heart? Because if your heart is full of bitterness, the word will not stay. If your heart is full of hatred, the word will not stay. If your heart is full of unforgiveness, the word will not stay. Because you can never stay in the secret place of the Almighty when you are full of bitterness, when you are full of anger, when you are full of hatred, when you really feel like you need to revenge or avenge because people wronged you. The word will not stay in such an environment. You have to create room for two. When he comes in, no matter what the devil brings to you, God will not leave you alone. God will take you out. By raising the standard. Chaitika ndechekuti Mwari avaswere vachinetsana nevavengi vako. Avaswere vachitaura nakuvhiringiza. Vanongosimudza chiero. Then the enemy cannot touch you. But chaitika wabvuma kuti iwewe na Mwari muri kuwirirana. Because the Bible says two cannot work together unless they agree. So you need to be in agreement with God. Haga, as long as usati wanzwa izwi,
unofunga kuti Mwari varasa mwana, Mwari havachada mwana, Mwari vavenga life yako, because you are not connected. The moment you are connected, izwi rinoburuka. Ndiri kuti chimudikani, God is gracious. Azvina basa kuti vanhu vari kutaura kuti kudii about you. Azvina basa kuti vanhu vari kufungei about you. Because it's not about the tears, rather it's about the sincerity of the heart. Ndosaka ndati mwana ndiye aiva ne connection spiritually. Mai was disconnected because she was too emotional. God will not attend to you when you are emotional. Reka ndipinde newe zvakare. Dzika unoverenga nyaya Hana. Hana paaipopota achichema achita sei, God was silent. Mwari havamuvhiswe nemisodzi hama yangu. Unogona kuchema zvekutohaiwa zvekuti kune ma-hired mourners. Timu rinochema rinogona kuchemera mubereki wako zvekuti unogona kuva confused. Ukafunga kuti asi ivo ndo vakazvarwa panapa. Because they are paid to do so. Vanogona kupinda muka emotion ikako kepfungwa ko vakaita creator picture yekuti ndarasikirwa. God will not attend to you when you are emotional. Hana paaipopota paaiti ndikatraya ichi ndikadii Penina ndo paaitowedzera kushaina. But musi wakadziva Hana how to approach the throne of grace. Izwi rakauya. Shoko baba, shoko amai. Chamuri kuda ishoko rinokuchengetedzai mugore mazuva asara egore. Ukawana shoko mazuva iwaya mashoma asara, they can bring a turnaround yausina kukwanisa kuwana the whole year. Igweta by 11th hour, God can show up, tear open the heavens, and speak to your life. Why? Because Mwari vanoziva nguva, vanoziva pekusvika. God is never late. God cannot be rushed. He is always on time. But chinodiwa ku understand the kairos and chronos, how they work. Kunzwisisa level ramwari. Hana paanozotaura timwari mukandipa ndokupai. Denga rabva ratopindira ipapo. Unoziva here kuti unova so connected to a point yekuti mufundisi wako anofunga kuti wakadhakwa, but ya connection yekuti even iye anenge asingachainzwisise kuti kakutaura kamunamatiro kamuitiro aka ndo level ranga rasvika pana Hana. Akazoconnecta padenga, akaziva how to approach the throne of grace, and everything else zvakaita fall into place. Ndosaka uchinzwa Bible chiti seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things will be added unto you. Chaitika chi tanga nekuconnecta. Usati wapopotera pfuma, usati wakumbira. Aukwanise kunokumbira inheritance yepa next door iwe usina kuzvarwa ipapo. Only vana vake vaakapa simba idzva pavakamugamuchira rekuti vanzi vana vaMwari, anovateerera, anovanzwa, ende vanoziva. Ndinofarira bhuku inobva yati makwai angu anonzwa izwi rangu. Zvinoreva kuti kune mamwe makwai asiri avo. Ukaona pakutonyatsova specific kuti vangu chaivo vanonzwa izwi. Ende iyoyo inyaya yandinoziva even tichikura. Tese tiri pano. Izwi ramai vako kana kuti rababa vako wairiziva even vakashedzera vari mugomo. Kuti masi vari 10 vakashedzera vanhu, but rababa vako kana kuti ramai vako unorinzwa. Vakashedzera kuti PJ, John, Andrew, audzirwe kuti avo ndimuchembere vangu vadeedza. Ndosaka Jehovha Jesu akati bhuku ichiti makwai angu anonzwa izwi rangu.
My question is, kana iwe usina izwi raMwari Baba, uri kunzwa izwi rani? Because uchafunga kuti izwi raJehovha risiri. Whose word, whose voice are you listening to? We are having a challenge today with the church that hears the voice of the pastor more than they hear the voice of God. Manje Mwari haapindire, munosara na pastor vako muri tu, muchikwiziridzana, muchiusimbisana, Mwari vasipo zvavo. Because makwai ake anonzwa izwi rake. You need to come to a place where you hear the voice of God more than the voice of man. No, inini, I'm not a God of men, I'm a man of God. You need to hear the voice of the God. The God of the man should speak more audibly, loudly, clearly, crystal clear. Kwetere kufungidzira. Ndava iye akaritaura anorisvinurira. But tikataura tiri vaviri, ndikava so touched nenyaya yako ndobva ndataura out of emotions kuti mangwana chaiyo nguva inoi zvinenge zvakuitira. Apana chinoitika mwana wamai. Mangwana anosvika 10:46 dzigokwana pagoshaika munana. Why? Because the pastor was emotionally connected, not spiritually connected. For Elisha to say, by tomorrow this time, part of any spiritual connection, it was not him speaking, but it was God letting out his voice, his word through his servant. So you need to understand who is speaking before you. I always tell people that there are three spirits that speaks through a man: the man spirit, the devil, and the Holy Spirit. Ukasaziva kuti ari before iwewe ndiani, you'll be confused ukaita zvino out of the man spirit voice, not from the Holy Spirit. Panguva yega yega, pakurarama kwemunhu, when I say I love you to my wife, apana Mwari apo, apana Satan, is the man speaking, not God, not the devil. Proof yako newana pai. Jesu unobvunza vadzidzi. Unotizvo, vanhu vanonditi ndini ani. Ozobhati kwemimi munonditi ndini ani kuvadzidzi. Peter unowana chizaruro. Obva ataura kuti muri mwanakomana wokumusoro watu zvese izvo. But pandiri kuda ukanodzika, wakuzazvo, pane panonotaurwa imwe nyaya. When Jesus says to the same Peter, "Get thee behind me, Satan." Jesu, munhu wamamuchiudza manje kuti flesh and blood did not reveal this to you. What? Muchimukurudzira kuti I was sure watauriswa nedenga. Ndiye wama kuti get thee behind me, Satan. No. Jesu haasi kudzinga Peter. Jesu ari kudzinga mweya waakutaurisa Peter. Jesu identify kuti no. Peter tambenge tinaye apa. But apa pane dzimwe nyika dzazopindira. He identified the devil speaking through Peter. Ndosaka akati haana kuti Peter, get thee behind me. Anotis, get thee behind me, Satan. You need to know who is talking to you. Vamwe venyu unogona kuitisana naro na Satan. Iwo chifunga kuti uri kutaura ne a fellow congregant. Nyamba demoni rato manifesta. You are no longer talking to the man. You are now talking to the devil. So mama mashoko anobuda nevanhu dzidza kusefa wobatanidza woona kuti ndanga ndichiri kutaura na John here. It will help you on how to deal with the matter. It will help you kuti nyaya uchaigadzirisa sei uye uchagadzira zvinhu zvako sei. Ndava waziva kwa identify issue iripo. Haga paakazongonzwa kuti mutumwa akutaura akanzwisisa akaita, anotoita zvaanenge atumwa naMwari kuti aite.
vanhu vakawanda vanonakirwa. Unoziva pakurarama soka kune vanhu vanogona kutaura, atinoti maorators, manatural. Kune vanhu vanogona kutaura zvekuti vanogona kukuconvinsa kala yechinhu chaunoziva kuti iyi ired kana kuti ipurple, vagokuconvinsa kuti ubve ipapo uchifunga kuti iblack. Kune vanhu vanogona kutaura when they want help from you. Mweya wakanga una Sara paaiconvinsa Haga kuti aite mwana naAbraham, waivawo kuti kusaidi kwake, kuimba yake, kuti vanhu kana vakuona Abrahamu vasaseka. But it was only for her benefit. Achiri kufunga kuti iye munana waJehovha wanonoka. Nyamba ndimwari zvavo vanenge vakabata zvinhu, vachida kuona kuti iwewe unosvika pa level ripi. Imwe minana iri kunonoka kuitika muupenyu hwako, it's because of what you are doing right now. As long as you are emotionally attached kuzvinhu zvenyika, God might take time to give you the things, because zvimwe zvacho zvikauya zvinogona kukukuvadza because your attitude is not correct. The motive behind you asking for a car is wrong. Because iwo uri kuda kuto ukapiwa motikari uda kunoshainira vanhu kumusha pa New Year, pa Christmas, pa Heroes or whatever time. The reason yauri kudira kuchinhu ichocho, Mwari akaiona isingamuitire, isingamufadze, anokusiya. Will you not get the car? Unogona kuita mates dzako ukaiwana motikari. But is it the perfect will of God? No. It is the permissive will. Abraham maita mates mukawana Ishmael. Was it the perfect will of God? No. Was it the plan of God? No. It was you, Abraham, and your wife, Sarah. Because Mwari anga agara akataura aiziva zvaanoda kuita. Ndosaka uchiona kuti concentration yake panouya Isaac anokontinya neplan yake, because zvinenge zvagara zviri muplani yaMwari. Jeremiah obvati, for I know the plans that I have for you. Plans not to harm you but to prosper you. So as the year is coming to an end, inquire of the Lord, what is God's plan in 2026? Forget about vakudzinga, my relationships, as awaita, be it business, erudo, whatever, friendship, anything. Zvakapotseka 2025. Vakakudzinga pazviri 2025. Don't worry. Gore rapera, but inquire of the Lord. What is the plan of God for you in 2026? Because ioningo akabata Bible buku ichitiyo, for I know the plans that I have for you. Plans not to harm you but to prosper you. So it's high time you take yourself, connect yourself, position yourself spiritually. Let God speak to you. Do not use emotions like Hagar, lest God will hear the boy instead of hearing the mother. Ndava ukava emotional, uchataura zvisiri izvo. Ndosaka iro bhuku chairo richiti, be quick to hear, but slow to respond. Zvine wisdom kukurumidza kunzwa vanhu vachikutaura, but kunonoka kupindura zvine uchenjeri hwakakura, because mukupindura ndo mune nyaya, mukureacta ndo mune nyaya. I always tell people that do not confuse the two. There is reacting and responding. Zvinhu two zvakasiyana. When someone says things to you, if you react, you not react because my emotions, but when you respond, you are responding using wisdom. Be quick to hear,
but be slow on your response. Gore ratakupinda iyi dzimwe nyaya siya dzichipfuura. Mamwe ma relationship, whether it's ministry wise, business wise, mamwe ngaakupfuure. If they are not part and parcel of your destiny, siya zviende. No matter how good the business deal can be, if it's not part and parcel of God's plan, let it go. Because a great nation yaitirwa Ishmael yazotaurwa pakudzingwa, but paanoenda haana paanomboteera kudzokera kumashure kunokumbana nevanhu kuti hande nokuti Mwari wakazonditi ndichazoita a great nation. Problem imwe yaunayo ndeyekuti when God promises you a bright future, unotanga kunodhonzana nemasanzo awakasiya kare. What you need to remember, there are people that can take you for 2 years, and there are people that will go with you for 20 years. There are people that will be there until the destiny is realized. Usanetsana nemunhu asingachafanire kurarama munguva yako. Ndava uchazvitakurira vana Tera nana Lot vanokudelaya time yemanifestation yezvinhu zvako. Ukanostada zvakanaka minana life ya Abraham yakawedzera kuropafadzwa when Lot was removed. But aiva tutana na Lot na baba vake Tera ndi Abraham. Shoko parinouya rinoti go out, harina kuti kumba vanhu. You need to understand, when God speaks to you, usamhanye inzwa kaviri katatu ataura kamwe chete. Because unogona kutora vanhu vanokudelaya, Mwari achinyatsoona kuti ndikaburitsa ropafadzo iri, munhu uyu uchinaye pa level irore, anokudelaya, anokukuvadza. Then God will create an environment. Imagine kuti dai word reprophecy rakauya Sara aripo richitaura kuti izvo, Ishmael, I'm going to make him a great nation. Remember, Isaac wake haapasati pataura anything. Haasati akumanifest. Prophecy yakataurwa kare, Isaac akazoya. Kodai wedi rakauya Haga ari mumba masara, rotaura kuti mwana wa Haga uyu, I'm going to make him a great nation. Chichaitika. Sometimes God will create an environment inoita sekunge iri hostile to you. Iri ariye arikuda kuzoti awane nguva yekutaura newe zvakavanzika zvisingafane kunzwikwa nevamwe vanhu. Problem yako ndeyekuzoti waudzwa in the secret place, you go out wakutanga kuudza munhu wese kuti munomboziva here ndiri munhu mukuru ini. Kune vanhu vaMwari vakatourayirwa destiny because they were always telling people, but wese wasangana naanombokana chingoti munomboziva ndiri munhu mukuru waMwari here. Unozvisimudzira mhepo dzisina basa, because vanokuvenga, it doesn't mean kuti vachauya only from the pit of hell. You'll be hated by people that you go with ku prayer group. Uchavengwa ne fellow pastors, because when you speak vanozonzwa kuti apa pane umwari. When God is performing miracles through you, vanoona kuti denga riripo, they will hate you for that. Iwe ndo vanhu vauri kufamba uchiudza secret, right? God said in 2026 ndichazokupa mansion kwakati. God said in 2026 ndichakuvhurira door rakati. Amfundisi we dzikamai, lest you attract enemies that you will not even understand kuti vakurova sei, vabva nekupi nepapi, because uri kunyanya kutaurisa. Kuburitswa kwawaitwa, Mwari ane secret yaari kuda kutaura kwauri. Ndo zvaunoti zvochiko. Bhuku inobva yatiwo, the secrets of heaven are with those that he loves most. The same Bible says, many are called, but few are chosen. You might be of the marketplace. Many are called, but you might be the chosen one.
Kana uri the chosen one, there are things that you are not supposed to reveal kuvanhu until God tells you to. Pane zvimwe zvinhu zvinofana kungozooneka zvakuitika. Hana akataura secret yake naMwari akapromisa pachinyararire. Ndokuenda kumba ndokunonyarara. Vapenina vakazongoerekana, nhumbu yavapo, mwana avapo. Mwana mukuru, munhu mukuru waMwari. Zvakaitika makavanzika, zvakachengetwa nekuziva pekutaura nepekunyarara. Zvimwe zvinhu zviri kukunzvenga, you talk too much. You don't know who you share with. It doesn't matter anouya achiti handei tinonamata. Satani wacho angwara, haachambokuunzire vanhu vakadhakwa. Because vakauya vakadhakwa, obviously vakataura chinhu. Uchati aiwa ava vakadhakwa nedoro, saka hazvina basa. Atopindawo mune vanhu vari soba ivavo. And anotoshandisa Bible. Achiita sekunge ari kuita zvinhu zvakanaka. Rangarira musikana uya kuna X. Achitoita aitodawo kuti achitaura kuti ava vanhu vaMwari vanzwei. But she gets rebuked because the spirit that was speaking had other intentions. Kune vanhu vanouya in your life vaine imwe tarisiro yavari kuda kuzoita newe. So my message to you today, yange kuti, realize the bread that you were given. Inokuti chi iri kurevei. The water that Ishmael got. The bread is Jesus, the bread of life. The water. That was the living water. Ndosaka uri kuona kuti pakauya shoko hapana kuzotaurwa nezvenyota, hapana kuzotaurwa nezvekushaya chingwa, pakataurwa nezvekuva a great nation. So you need to understand kuti chero vanhu vakakubata rafu, pane chawakadzidza, pane a skill yawakaacquire through during that period. You don't show your enemy your tears. Vanogona kutanga kufunga kuti vakugona, but you need to go to God with your tears. When God responds, he will respond in a way yekuti pavanozokuona vanonyatsoona kuti apa ndiMwari. Apana munhu, apana chimwe chinhu futi. Anovhura matsime awanga usingaoni. Anovhura maziso ezvinhu zvawanga zviri padhuze newe. Zvakavharwa because you are emotional. But when you connect to God, when you connect to God, let me part with this. Verse 19 here, Genesis 21, you know that, and God opened her eyes, and she saw a well of water, and she went and filled the bottle with water and gave the lad to drink. Paichema achiti mvura yapera, panga pane mugodhi une mvura, but chakavarwa maziso. Why? She was not connected to God. Spiritual. She was being emotional. Misodzi nedzungu nezvese zvikavhara kuti aone pane mvura. Chii chakonzera kuti avharike? Mwari adangokuratidza kuti kwa misodzi yako yauri kuchema haina chainoburitsa, but when you hear my voice, your eyes will be opened. The eyes of your understanding will be opened. You will start to understand things differently. You start to see things neziso rewo muchadenga. Iwe mugodhi wabvepi? Wanga uripo but maziso akavharika. Ndosaka Bible rati he and God opened her eyes. Zvinoreva kuti unogona uri kutochema, nyamba pauri kutochema wakagara ipapo ndo pane answer yako. But Mwari ari kuda kuti utange wa connector. When you connect to God, he speaks to you. Like Psalm 107:20.
He sent forth his word to heal them, to save them from their destruction. You need the word of God to be saved from your destruction. So, patiri kupedza namata uti Mwari, open my eyes that I see which is hidden. Teach me how to deal with my emotions. Keep them in check. Let me not be emotional when I'm praying. Let me allow the Spirit of God to groan and moan on my behalf. Let me allow the word in me. Let the word speak for you. Shoko rikakutaurira, ma avenues anovhurika. Healing will come. Exhortation will come. Prosperity will come because of the word. So, bata shoko rauchapiwa na Mwari. Bata shoko rawakapiwa na Mwari. Bata shoko rawapiwa na Mwari. Ukarichengeta shoko, hakuna chinokurwisa because you have the word. Hakuna munhu anonetsa kurwisa semunhu ane shoko. Ndava mukamukandira zvekurwara, iye unongovhomora munondo wekuti by his stripes we are healed. Because ane shoko. Mukamuvharira mvura yekunwa, anokutaurira kuti I've got better water, the living waters. I will never be thirsty when I drink from the well. Rinonzi Jesu. Ukada kumusimbirira, anoziva kuti Mwari, God will make a way. Anoziziva. The word will take you out of your misery. The word will take you out of the doldrums of poverty. The word. Ndosaka uchiona varombo vachipiwa shoko vasingapiwe mari. Kuda kuti information ikatransforma the mind, ikatransforma the heart, ikamupa ma ideas, anobuda muurombe because awana shoko. You don't give them fish, but you teach them how to fish. The word will take you to your destiny. May the good Lord bless you. May the good Lord be with you. Till we meet again, God bless you. Have a good holiday. May God keep you away from the daggers of the enemy. Every snare that was meant for you, let it be destroyed. Let it be consumed. Mwari ngaakuchengetei, Mwari ngaave nemi, Mwari ngaakusimudzirei akuropafadzei. 2026, when God is sifting people, may you be found to be the remnant that will be left to proclaim his word and the goodness of the Lord. May God bless you. Till we meet again, love you all.